Imba yandakasiyirwa nemurume wangu weku-UK yava kundiroyesa. Handizivi kuti ndoitawo sei. Zita rangu ndinoitwa Nometa. Ndinokumbira kuti munge muchizovigawo chitupa changu kana moposta nyaya yangu, uye zvekare munge muchizondipawo link. Handisi very active paYouTube, but ndatova almost a week ndichingotsvaka nhamba dzevanhu vanobatsira kusvika ndichizosangana nechannel yenyu. Musoro wangu uri kuita kupisa nekutema. Handina zvirongwa zvandisati ndateverera pasocial media zven'anga dzinonzi dzinobatsira, but mari dzandiri kuudzwa ndinotya kungoburitsa mari yakawanda kudaro. Muri sei? Please post my story as anonymous. Mukoma, regai ndikuudzei kuti chii chakaitika icho chazokonzeresa kuti ndinge ndichizopinda mumatambudziko awo andiri kusangana nawo muzuva ranhasi. It all began on TikTok. Ndakange nditori paTikTok zvangu ndichitongoonawo mavideos scrolling up and down. Ndopa ndakabva ndachizosangana nemurume akazova boyfriend yangu akazova murume wangu. Zita rake ndichamuti Gift. Na Gift takatanga kutaura. We started texting. Eventually we fell deeply in love with each other. Taigona kutaura pafoni kusvika foni yava kupisa tichingotaura nemavideo calls. Gift iye akandiudza kuti ainge achindida, asi pandakatanga kudanana naGift uyu ndakange ndisingatozivi kuti ainge aine mari dzake kuUK. Saka zvaakaita ndezvekudai, ainge agara achida mukadzi muZimbabweni, iyewo ainge ari muZimbabweni, but nemhuri yavo vainge vakasoenda kudhara akatoroora ikoko, but vainge vasina kukwanisa kuzoita mwana nemudzimai wacho. Achizondiudza akati amai guru vakange vari munhu aikoshesa kuti ange achinzi ava nezvidzidzo ndo zvainge zvakamukoshera, uye zvekare nebasa rakanaka. Saka ainge ava kudawo mukadzi anokoshesa marriage kudarika zvose. Ndopa akazosanganawo nemavideos angu. Saka aida mukadzi uyo ainge achazomuda, not because of his money. Saka intentionally akabva andinyepera. Aitoshandisa a fake profile. Ndichitaura naye ndakanga ndisingatozivi kuti mumwe wangu ainge ari muUK. Shungu dzekuUK ndainge ndisitomborina kana shungu dzacho, but ndainge ndakambodanana nevamwe baba vakandinyepera and he broke my heart. He was from the UK. Ainge atori muGhanaian. So ndakange ndisingachadi kunzwa nezvevanhu vari kuUK. So Gift akatanga kunyepedzera sekunge ainge ari muZimbabwe, achiita sekunge anotongoshandawo as a civil servant. Ndakatomudira izvozvo kuti ainge asina chaainge ainacho, achiti I am struggling. Zvemarriage akandiudza kuti mukadzi wake uyo waainge akaroora was a teacher, ainge asingadi zvekuita vana. After months of dating online, Gift akabva achizoya kuZimbabwe to meet me in person, but ndainge ndisingatozvizivi kuti he has traveled from abroad. Paakauya akangoenderera mberi nenhema dzake. Pandakasangana naye mwoyo wangu wakatongorwadza, ndikati Nometa, uchaigona nhamo iri pamurume uyu. But I had already fallen in love with him nekuda kwezvimwe zvatainge takaitirana pamafoni. Ainge akapfeka hembe dzakange dzingoriwo normal. Akabva ati kwandiri, Nometa, ndinokuda and I am a very poor man. Akandiudza kuti iye ainge achingoitawo zvekungosurvivor by doing hard work kumaruzeva. Ipapo ndaitofungidzira kuti tainge tiri pamba pavatete vake muBorodale. Izvo yakange iri imba yake, but iri imba yaainge akatenga under family trust. Saka tiri kukumba kwacho, I was impressed. Ndikati kana aine hama dzinoratidza kuti dzine mari, zvimwe kuda vanogona kuzotibatsira sezvo ndiri munhu ainge agara ainewo mabusiness ideas ake. Saka akati basa rangu randinoita mudiwa wangu, ndinoita zvekurima fodya kwamutoko ndokumusha kwavo. Ini ndikati okay, hazvina kana basa. Ndikati Gift, ndakakuda sezvauri. I don't care about money.
fodya yacho uchangondidzidzisawo, but zvokugara kumaruzevha ina handizozvikwanise. Tinogona kugara zvedu mutauni tichitsvaka vashandi vanenge vachirima fodya yacho. Ndokubva aseka mushure mekunge ndamuudza kuti zvekuzogara kumaruzevha ndo zvaizokwanisa kuzondiremera, but mutauni zvose bo taigona kungoonawo kuti taizoita sei nekuda kwenhamo iyo yaainge achindiudza. Akabva atanga kuyeredza misodzi. That night takararapo and we had intimacy. Tapedza kurara chose ndopaakabva achizosimuka. Ndakatoshamisika. Akabva aenda ndokubva anopinda mune imwe room. Saka ndakatosara ndiri worried because akangomuka pamubhedha haana kumbondiudza kuti ainge achienda kupi. Sezvo pakange pava nevamwewo vanhu, ndakanyara kubuda muroom matakange tiri. Ndakamunzwa achitaura nevamwewo vainge varipo pamba ipapo. Ndokubva achizodzoka. Paakadzoka ndakaona kuti ainge aine traveling bag iro raainge ainaro. Ndokubva arigadzika zvake padressing table. Akabva aburitsa iPhone. Ndokubva adzoka pamubhedha akapinda mumachira. Ndokubva anditarisa achindigamuchidza iPhone. Akabva ati kwandiri, nometa ndoda kuti unge uchivhura foni iyi. Ndobva ndati iri kuda password. Akabva anditi the password is your birth date. Ndobva ndaisa birth date rangu. Akabva anditi check the gallery and the messages right now. Maoko angu aita kubvunda. Ndakabata foni iyoyo because ndakange ndisingazivi kuti ainge achida kuzama kuti kudei. Saka ndaifungidzira kuti aroda kutongondipa iPhone. It was a surprise. I was so excited. Kodaigozivei kuti mukati mefoni ndo mune future yangu. Pandakangovhura foni ndakanga ndisingatogoni kana kuishandisa iPhone yacho. Akatanga kundibatsira. Ndokubva taenda kumapictures. Takati tavhura mapictures ndakashamisika nemapictures ainge akawanda, aisvika kuma-thousands. Mapictures ose iwawo ainge ari ekuUK. Ndakamubvunza kuti kokune snow uku ndekupi. Ndobva andiudza kuti pese apa pandaitaura newe ndainge ndiri muLondon. Achitondiratidza motikari dzake, akatondiratidza mabank statement kuti ainge aine mari, akatondiratidza nemapepa emba. Akati ndike ndichikurakidza nemapepa emba because ndoda kuti unge uchiziva kuti ndiri munhu ane zvinhu zvake muLondon. Akabva achizoburuka pamubhedha ndokubva apfugama. Iniwo ndikabva ndaburuka pamubhedha sezvo ainge anditi uya pano. Akapfugama kumberi kwangu ndokubva ati, no matter, forgive me for lying to you. I have been bent a lot. Akandiudza kuti akadanana nevasikana vakasiyana siyana, even one girl, a celebrity remuZimbabwe, and aingoda zvake mari. Akati sezvo ndakaona kuti muZimbabwe hamusisina vasikana vanobhilivha in true love, ndokusaka ndakasarudza kutanga ndambokunyepera kuti ndinoita zvekurima fodya ndinobva kwamutoko. Saka ndakaona kuti you are very honest and you are very beautiful. Kana ukanditendedza, tomorrow morning we are going straight to the magistrate court to get married legally. Zvichokwadi mukoma, ndakataura namama vangu, vakataura nemukuwasha wavo. Of course hapana kuitwa chivanhu chakanaka, but ndakatoudza kuti mama, murume uyu kawe ndinomuda and handidi kuti ndinge ndichizomuka mune ramangwana munhu asisimo muupenyu hwangu. Kana ati anoda kuchata neni, please allow me. The very next morning mama vakange vatofonera tete, tikasangana natete nasekuru, tikatomhanya tikatoenda kumagistrate court ndokubva tasaina. But nyaya iyi nekusazivawo mutemo ndakazotozviudzwa nalawyer mushure mekunge gift uyu azotisiya. Saka zvimwe zvacho handitozvinzwisisi. Kuchata kwatakaita, lawyer rakandiudza kuti takachata kune inonzi 50-50 equal ameno share of property nema-assets. Saka takangoita kamuchato kedu kainge kari very private. Chibva kucourt ndokubva taenda tikanotorwa mapictures. Ainge atondirentera wedding gown, maring ainge akatobva nawo ikoko kuUK. So immediately akabva atanga kuprocessa mavisa documents because ainge achida kuti
ndinge ndichizomuteverawo kuUK ikoko. Saka 3 months after our court wedding pakabva pafamba Satani mufunge zvenyu. Inini ndichiri muHarare waiting kuti visa ringe richizova approved and finalized. Nyaya dzacho dzimwe dzacho handitonzwisisi. Saka Satani ndiye akabva asarudza kundirovawo neshamhu yake inorwadza yainge yakazara nemunzwa. Gift was back in London preparing kuti ndinge ndichizouyako. Saka he suffered from a heart attack. Akafa, akazotoonekwa mangwana acho makuseni ainge akafa. Pandakazoudzwa about this ndakarwadziwa. Apa I was 2 months pregnant at that time. Saka I think trauma yandakaita, I could not believe it because asati abuda muno muZimbabwe akauya nehama dzake ndikabvisirwa mari ndainge ndatova nepamuviri pake. So I think trauma yacho yakanyanyisa kundikanganisa stereki. Ndakabva ndatanga kubleeda, izvo zvakaita kuti ndiwedzere kutoita stress. Ndakabva ndaudzwa kuti ndainge ndaita miscarriage. Pasina kana nguva mukoma ndainge ndarasikirwa nemurume uye zvekare ndainge ndarasikirwa nemwana. I was left completely alone. Saka mutumbi wake wakaunzwa kuno, tikaenda kurufu, ndakaperekedzwa nehama dzangu. Of course ndini ndakange ndiri mukadzi ega ainge aripo, ring zvose ndiinazvo, but mabatirwo andaiitwa mugoma patori nechimwe chevanhu icho chavainge vachida kundiitisa, but madzitete angu akaramba akati hakuna chivanhu chakadaro. Vaida kuti ndige ndichijamba kofini remurume wangu. Vakati isu hatizvizive uye zvekare tingatotanga tatofonera varidzi vemwana uyu tovabvunza kuti zvinoita here kuti mwana ange achinzi anojambiswa kofini remurume wake. Vakabva vati kana maramba hazvina basa, ndokubva varamwa. Gift ndokubva achizovikwa kumusha kwavo kwaMutoko. Ndakazotozviziva nekufamba kwenguva kuti kusaina kwandakaita 50-50 zvinoreva kuti kuUK ikoko imba yakange iri imba yemurume wangu, imba iyoyo inofanira kuti inge ichizova mumaoko mangu. Zvino zuva rekuti takange tava kuonekana nemadzitete uye zvekare nemasiblings mamwe emurume wangu nagogo vake, because vachiri vapenyu, vakabva vati kwandiri vamwe vatete so vekuUK, vakabva vati iwe no matter, hana yangu yakarova mukoma because tainge tigere zvakanaka tichitotaura nyaya tava kutooneka paya. Saka vakangokaruka vangoti iwe no matter, ndarohwa nehana kudaro. Vakaenderera mberi vachitaura nekachirungu vakati we know you signed 50-50 chimarriage chenyu chekunyepa, ndiwe wakauraya hanzvadzi yangu ende wakachata naye because uri kuda kumubira upfumi hwaakasiyira dzinza rake. Vakabva vati unyatsokuteerera zvakanaka-naka. Imba iyoyo yekuUK, forget and smile my dear. Imba iyoyo haisi yako, imba iyoyo haisi yekudzinza rekwenyu. Imba yakashandirwa nemuroora, the previous ex, uye zvekare nehanzvadzi yavo. Vakati kana ukangoda kuenda kuma-lawyers, we are going to deal with you spiritually. Vakatondiudza kuti vachaenda kun'anga dzekuChipinge, vari kuda kundirovesa nemheni kana mvura ikangotanga kungonaya, kana kuti vachandiroya zvekuti ndinosvika pakurasika pfungwa ndobva ndatanga kupenga. Right now mukoma Nashe, ndiri kurwadziwa nekuti murume wandakachata naye akafa ndisati ndatombokwanisa kufara naye. Ndakarasikirwawo nemwana wangu wadainge ndakatakura, but vanhu ava, the way that they threaten me, sim card chairo ndakasvika pakuchinja because my messages awo ainge achibva kwavari ema-threats, so vachingondithreatena. Lawyer rakati let us sue them, but ndinotya kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kana kuzotoroyiwa. Ndiri kungobvunza mubvunzo
kubva kwamuri mukoma ndoitawo sei? How can I protect myself? Should I fight for my legal rights? Handina kunge ndakaziva kuti kuchata kwandakaita naGift it meant kuti I was going to get 50% of my shares ezvinhu zvaakavaka ndisipo. Chakangoita ndechekuti akangondipawo pamuviri pakazobva nekuda kwezvandakasangana nazvo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Sezvandataura mukoma kuti musoro wava kutotema, uri kuita sekunge uchaputika. Ndataura neng'anga dzakasiyana siyana, dzimwe dziri kuti unozotibhadhara zvako kana kuri kunzi zvinenge zvaita, but ndiri kunzwa kutya kuenda kung'anga. Ndibetsereiwo, pane munamato here wandingapiwa we-go back to sender, upenyu hwangu ndikaugadzirisa, please assist. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. You have to fight for what belongs to you. You have to fight for what belongs to you because handiti makaroorwa zviri pamutemo. Kunyange makatanga mambojamba that process mukanochata, but mutemo wenyika unenge uchitoti you are a widow to Gift, saka fight for your rights. Zvakangoma hazvo vedwe. Hey, 3 months after getting married, then the person is gone. Hanzi akaita heart attack. Dai Mwari vakambotanga vavachengetawo mukoma ivavo, at least makasvikawo pakuzobetserwawo mwana wenyu. Zvimwe kuda that family vanenge vaine zvavanenge vachitoziva pamusoro pekutadza kwavo kuita mwana mukoma ivavo. Asi ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma nashe muri sei zvenyu? Please post my story makavigawo chitupa changu. Zita rangu ndinoitwawo Melissa. Yandakatambwa yakapenga. Musazondiseka kikikiki kuzvambaradzwa kwandakaitwa nemurume wandakasangana naye paFacebook. Handifi ndakazvidzokorora zvekare. It all started on Facebook. I will say about 2 months ago. Saka I bumped into this guy's profile. Uyo wandichati Tinashe on Facebook. Saka Tinashe, he looked like a perfect gentleman, but akange ari wechikuru mbechana. Ndakanakirwa nemotikari ende ndakanakirwa nemapictures ake, and aigara achingoposta, ndikangoti mapost ainge aine chekuita nekuparidza, and he was a God-fearing man according to zvinhu zvandainge ndichiona pamapost ake. He started inboxing me, sending me very sweet morning messages, checking up on me every day. Because I was single and lonely, I eventually fell for him. Baba Ivavo, he was a smooth talker. Shame. We dated online for about 4 weeks, sharing my voice notes, my video calls. He would melt my heart. He sounded normal. He was very caring, this guy. Saka last month, Tinashe uyu, he called me up a voice manch, very romantic. He then said, Melissa, my love, I am tired of just talking on the phone. I want you to come to my place. Can you come to my place so that we can spend a night together? Please come over to my house so you can sleep over and we spend quality time together. Akati anditumidzira voice note rakadaro. Ndakaita kunzwa mahlauzani manyuko. Handina kana kumboona any danger. I did not even tell my friends or my family the address because I wanted to surprise my friends kuti ndainge ndawana a very handsome boyfriend. Saka ndini uyo ndokubva ndakwira kombi ndikabva ndaenda kumba kwake. Saka ndasvika pamba pake akabva atobuda pagedhi auya akanditora ndokubva atongondihaga. Takapinda mukati, we started to play nice soft music, tichiridza zvedu music tichibika. This felt very awesome. Ndainge ndisingatozivi kutoti munhu wandainge ndiinaye zimupengo benzi rekwani. Ndikangoti
hondo dzakazotanga kuma 2 am. Hama dzangu ndainge ndakarara. Ndakati ndakarara kudaro ndokubva ndangodirwa bhaketi remvura. Ndichinzwa kutonhorwa, ndakati ndichimuka munhu ainge atondidzipa. Ndakatanga kutadza kana kufema. Ndakamubvunza kuti kochii, sei ainge andidira bhaketi remvura. Munhu uyu zvaakaita mukoma idhimoni chairo rainge rakamubata. Akatora chimhasa kwava kuchiwaridza pafloor. Akandisimudza kubva mubedroom akanowaridza chimhasa ichocho pafloor mubathroom. Ndokubva anochera mvura yaita kutonhora. Iye anoti akanoichera kukicheni, then ndokubva achizondidira. Ndakamuka mukoma ndichiita kugwagwadza nechando. Ndokubva atanga kundirova. Ainge aine shamhu dzake dzaainge akatema, akaita kudziradzika pabathroom floor. Ndakamubvunza kuti chandainge ndamutadzira chainge chiri chii. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda maybe ainge asangana kana nemamessages mufoni mangu. Ndichitanga kufunga kuti pangava paine murume anditumidzira here maromantic messages akaonekwa navo baba ava, ndokusaka vava kundirova. Akange achindisvipira kumeso achiti kwandiri, iwe uri hure wakafanana chaizvo nemukadzi wangu akanditiza. Uri hure rinosangana nevarume paFacebook nepasocial media. Manje nhasi ndikuda kukuvhuna makumbo ende ndikuda kukukuvadza zvokuti haumbofi wakaenda kune umwe murume. You are a prostitute. Ndakachema ndikadetemba nemutupo wake wandakange ndisingazivi. Ndaingoti shumba we, mofu we, naisoko ndiregerere iwo. Apa ndainge ndakapfugama ndichiita kushwaturwa nadzo shamu. Ndakamukumbira ruregerero, ndikakumbira zvekare ruregerero on behalf of his wife. Akabva angovhura madhoo ose ndokubva anditi buda uende. Apa chando zvachainge chava kundiita. Ndakazorohwa nerimwe ziflu chamvaru zvekuti kana kufamba ndakange ndisingagoni. Ndakashaya kana wekuudza kuti ndingaudza ani nekuda kwezvandakaitwa. Ndakatomboita almost a week ndisingagoni kufamba, not because of flu yainge yakandibata, but nekuda kwekurwadziwa chaiko. Ndainyatsokunzwa sekunge ndainge ndakavhuniwa makumbo nekurohwa kwandakaitwa. Ngwarirai vanhukadzi pasocial media apa. Munogona kusangana nemapenzi muchifungidzira kuti munhu chaiye ane dzinokakata. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Sisi Melissa. Haya zvakaoma. Hanzi ndaita kunzwa mahlavuzani ndichienda kunoona murume iyeye. Zvakaoma zvovedwe kokuzoburutsiwa pamubhedha. Hama vatura munoita ari dangerous. Kuburutswa pamubhedha munoradzikwa mubathroom. Munhu oenda onochera mvura uzadza bhaketi. Zvakangoma zvovedwe. Hanzi ndakazokumbirira regerero nemukadzi akaenda kuti on behalf of that woman please forgive me. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Ndakanzi idya dzvinyu kana kuri kunzi unenge uchida kuzoita mari kweupenyu hwako hwose. Muri sei mukoma? Handichazivi kuti ndoitawo sei. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndigere muno muPretoria asi ndiri wekuZimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Maika, my real name. Saka ndakafambawo ndakange ndasangana nomumwe muMozambican. NeMozambican uyu takasangana pane imwe imba. Iye ainge achiita roofing, inini ndainge ndichiita basa rangu randagara ndichiita replumbing. Saka nditori neka construction company kangu ndinongoshanda nemunin'ina wangu uyo ane 17 years. Ndakaona kuti zvichikoro kuZimbabwe zvakangofanana, kana akafoira kana kupasa basa racho anozoriwana kupi. Saka ndakamuti
vamunini chiuyai kunoku tishande tiri tose. Saka tanga tiri kushanda tose zvakanaka pasina kana dambudziko. Saka ndasangana nemumozambique takange takatogara mumotikari semabhosi zvedu tichiita nyaya. Saka pakuzongonotaura nyaya paya ndopaakabva anditi, saka iwewe shamwari, mabasa ako zvakamira sei? Uri kunyatsokuwana mabasa in time here? Ndakabva ndamuudza kuti zvekwangu zvainge zvisina kumira zvakanaka, because mupretoria kuwana mabasa makwikwi chaiwo chaiwo. Ndikatomuudza kuti ndainge ndakatobva kumaseburbs kwandainge ndichigara, ndainge ndava kugara muHammanskraal pari zvino nekuda kwekuomerwa nenyaya dzemarentals. Akabva anditi isusu vamwe tiri kutoshaya kuti toita sei, mabasa anotiwandira zvekuti ndichatopota ndichitokupa zvimwe zvimasubcontract zvangu uchipota uchienda uchinonoita plumbing, then ndechingotorawo commission yangu. Ndakatofara paya paya. Takazoti tashanda tose zvekare, akabva achizondiudza kuti ane vamwe sekuru vekuMozambique. Sekuru ava akati ndo vakamubatsira kuti ange achizonzi ava nemushonga unoita kuti ange achigara achiwana mabasa nguva dzose. Akati andiudza izvozvo, ndakabva ndati kubva zvakanaka. Kana muchiti mushonga iwoyo unobatsira kune uyo anenge achida kuzonzi aita mari yakawanda uye achirarama zvakanaka, ndinoda kuti ndike ndichienda kunovaona sekuru ivavo. We then drove tikabva muPretoria tikabva tachizoenda kuSoweto. Takasangana navo. Saka ndakabva ndapinda mune chimwe chimukuku, vakanditi muzukuru, chipinda mumukuku umu ndo maunofanira kumbogara uchisimbisiwa uchifema mishonga yangu ndisati ndapinda newo mumatare. Ndakapinzwa muchimukuku chaicha chainhuhwa zvisingaiti, chaita kunhuhwa sewage. Mainge makazara mishonga yakasiyana siyana, mhando nemhando. Ndichizobuda mumurumu imomo ndakaita zvekutiza because ndakaona nyoka. Ndikati handikambogari mune nyoka iniko kana ndikarumwa ndichiri kuda kurarama. Ndabuda kudaro vakabva vanditi wadii muzukuru? Ndikati ndaona nyoka sekuru, ndikavhunduka. Vakaseka vakati kachikwambo kavo, vakanditi ndige ndichipinda mumatare. Saka ndakabva ndachizovatevera. Umwe wangu uyo ainge aenda neni kuSoweto akasara zvake akagara panze, nekuti vakamuudza kuti dzakange dziri nyaya dzevanhu vaviri. Ndapindamo murumu imomo, hameno zvandakangotanga kungonzwa, ndakatanga kudikitira. Ndo pandakazonzwa voice rasekuru vangu. Sekuru vangu ava chakandishamisa, chakava chishamiso ndechekuti handina kumbogara ndakavaona vakafa ndichisati ndatombozvarwa. Vakangoti kwandiri handina mwana anoromba ini. Saka ndakashamisika because ndakatoziva kutoti munhu ari kutaura neni ndisekuru vangu vachi handina mwana anoromba ini. Ndokubva vatonyarara. N'anga iya haina zvayakaziva, but ndaingodikitira ndichitanga kubvunda mumajoini, ndakange ndisisina simba. Pakabva pachizounzwa dishi iroro rainge riri red, riri resimbi. Ndokubva ndachizotarisa mukati ndikaona kuti mainge muine chidzvinyu chainge chirimo. N'anga yakabva yati kwandiri, Maika muzukuru, kana uchida kunzi unge uchizonzi waita mari, unofanira kuti unge uchitora chidzvinyu ichi wochibata nemaoko ako. Unofanira kutanga kuchidya chidzvinyu ichi kutangira nechekumusoro. Usachidya, hachisi kuzokuruma, chichangoramba chakapfava, ndatochigadzira nemishonga. Unofanira kuti unge uchidya dzvinyu iroro. Ndakaribata dzvinyu racho. Ndaribata ndo pandakangonzwa hana yangu yechirova, ndikatanga kurutsa. Pandakangofunga voice rasekuru vangu vaya vainge vamboti handina mwana anoromba ini, ndakarutsa kusvika ndichizorutsa ropa. Takazobvapo ndatadza kuridya dzvinyu iroro because zuva rainge ratodoka. Vakati nandibatsire munhu ozodzoka. Saka handina kuzodzokerako. Zvino sekuru vaya vari kuti ndichakupengesa. Pandakabva mukutaura navo pafoni vakati Maika uchapenga chete. Ndikati ko ndakutadzireiko nhai sekuru, nekuti hatina kuzoenderera mberi, ndine mari yandiri kukukweretai here? Vakati no, ndangoti uchapenga chete, uchazviona.
Saka ndakazotaura nemunharaunda wekuMozambique akati ivo vanenge vachitozviona sekunge wavafumura. Saka mukoma, ndiri kudawo rubetsero kubva kune vedare renyu. Handichasarudzi nenhamo yandakatarisana nayo, kungonzi uchatanga kupenga hachisi chinhu chiri nyore kungochigamuchira. Ndava kutodawo rubetsero kubva kune vanogona kundinamatira kana kuti vanoita zvechivanhu, ndinge ndichizovawo ndakachengetedzeka. Ndini wenyu Maika Mukoma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Mika avo ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi handisi kusarudza, saka kana muchigona kuvabatsira munogona kutaura navo mucomment section, kana kuti munouya kuFacebook @Brother Nashi kana kuti kuTikTok. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.